12 kuma usiku ndio shika nichibva unamo paranga paitika pa tunoshika unwana isumba makango shimba yanora musikana yakango shama zvadaro tinotanga kutsvaka kuti mwana ari mwana anozotanga kutaura kuti akatanga kunzwaizira kachichema rumauso tomataso ndovana timajuvu chitendai munokutasa because vanhu zitata topera chitoto vanhu mwana abhinya vanhu chichaita tinosvika saive kusvika amai ake ndokasvika kubva mubata mwana ndova ndichiuya inei kuno tomubvunzidze tamubata mwana uyi anouya toa amai ake ndokatanga kumutarisa kugotsa aone mukazara maoko aiwa mai ake vanofanira wakazotaura kuti anoda kamutarisa bhuruka amuna bhuruka I am a Chema. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.
Thank you.